Inzwa izwi remufudzi kunze kugwenga redima ari kudaidza wari dzakarasika kokure pinzanyi dzese dzarasika pinzanyi unza dzese kuna Jesu ndiani anobatsira mfudzi mukuru wemutsa kuti aone zaraswa nekudzipinza mudanga pinzanyi dzese dzarasika pinzanyi unza dzese kuna Jesu inzwanyi dziri kuchema ugomo guru kugwenga tenzi anoti kunesu endanyi kutsvaka dzangu pinzanyi dzese dzarasika pinzanyi unza dzese kuna Jesu pinzanyi dzese dzarasika pinzanyi unza dzese kuna Jesu. Regai tipinde mukati meBhaibheri shoko raMwari. Tichange tiri kudzidza nhasi, tiri kudzidza tiri mubhuku raLuke chapter 19 patiri kuda kudzidza nyaya yeumwe murume inogona kutibatsirawo manheru anhasi. Musoro wenyaya uchiti iwo munhu ane zvinhu zvake. Munhu ane zvinhu zvake. Ngatiitei tose munhu ane zvinhu zvake. Wakagarawo padhuze here nemunhu ane Bhaibheri? Shuwa. Kana asina unongoti zviri pano zvakaoma. Wakagara here padhuze nemunhu ane dhayari rake? Kopeni. Kana asina unongoti kuinda kudenga inharo. Ada kutoenda zvenharo. Alright, regai tipinde. Munhu ane zvinhu zvake. Maimbozviziva here kuti vanhu vanofarira kunzi vanzi vane zvinhu zvavo? Unoza ukangovudziwa so kunzi une tunhu twako, even uchitoziva kuti hauna, hamenoka kungofara so. Kungonzi une zvinhu zvako. Nyangwe zviri zvishoma asi uchingoende zvako so. Hameno zvazvinoita. Ndine umwe mukoma wangu anoti kana tasvika pamba pake so anenge achiti bamnini panapa pamba zvinhu zvizere. Ipapo pane imba 1 yeraundi. Pai zvinhu zvose zvizere, hapana chamoshayiwa panapa. Pindai marooms ose, anenge achii marooms iyo iri 1. Hamuna chamoshayiwa. Unoza akakubatira mira so. Mira chai zvinotengesewa zviya zvinotengesewa zvakawaridzigwa pasi. Ukahachitsanangura mira iroro roita senge akaritenga $100. Okay, mira iri bamnini mukanyatso kuzviona zvakanaka munyatsoona nyenyu makanaka. Mukatoshandisa mira iroro repano pamba mira rangu achiritsanangura so unyatsokuwa kuti ya ari kuti une zvinhu zvani. Akakutsanangura nezvesofa rake so usingarivoni unoti rinenge rinotekenyedza munhu akarigara. But kana wazonorigara manje sofa racho unenge wakabatira pasi neruoko unogona kungopeuka. But iye anenge achiti ndine zvinhu zvani, zvinhu zvangu. Vana mai ukavawa vachitaura so nokuti ingovawo mukadzi une tunhu twake zvokuti ndiro hadziperi kutengwa even vane dzimwe. Kandi uda nguvawo mukadzi une tunhu twake ya
ukasvikawo pane vamwe vakadzivo ukabvunza kuti une poto ngani, unofanirwa kutaurawo nhamba inoratidza kuti uri mukadzi une poto dzake. Saka vanhu vanofarira kunzi vane zvinhu zvavo. So tinoda mbobata nyaya imwe, murume ane zvinhu zvake, timboona kuti zvinhu zvake izvi zvakamubetserei, zvinhu here kana kuti tungoriwo tunhu tunopfuura, asi kuva nezvinhu chaiko iko kuchatibatsira. Tiri pana chapter 19 kubva pana vhesi ya1 kusvikira pana vhesi ya10. Inoti kudii? Vhesi ya1. Verse 1. Wakapinda Jeriko. Ndijesu uyu anzi wakapinda kuJeriko, ya? Akapfuura napakati. Akapfuura nepakati. Rangu rechirungu pana parinoti, and Jesus entered and passed through Jericho. Vhesi iyi iri kuratidza kuti anga asinei neJeriko, asi kungoti wakapfuura nemo, since iriyo road yainanga kwaaienda. Saka anga asina imwe option kunze kwakutopfuura namo achienda kwaaienda. Saka muJeriko hamuna nyaya yasitereki nemhaka kuti ari kungopfuura namo. Saka zvanzi akapinda Jeriko akapfuura namo. Ndobva zvaita sei? Zvino murume waivapo. Zvino mumwe murume aivapo, wainzi Zakeo. Wainzi Zakeo. Ya, tiripo here vanhu vaMwari? Ya, wainzi Zakeo. Iye wakanga ari mukuru wavateresi. Iye akanga ari mukuru wavateresi. Ya, uye waiva mufumi. Waiva nezvinhu zvake. Udza munhu ari padhuze noti tiri kutaura munhu ane zvinhu zvake. Unoziva kwawa bhaibheri rati waiva mufumi, anga akatofuma. Kwete kumwe kufuma kuya kwekuti une mbudzi mbiri dzisati dzabereka. Wanga akatofuma murume uyu zvokusvika pakuti nyaya yacho ngaitonyogwa mubhaibheri kuti murume uyu waiva nezvinhu zvaani nhai, waiva nezvinhu zvake. Kana tingataura nyaya yekuti maproperties, waigona kusumuka achiataura zuva rikavira achingotaura pamusoro pezvinhu zvake, ende achitaura pamusoro pemari dzake munyatsogwa kuti murume unenge une mari dzake uyu. Akatanga kutaura pamusoro pezvese zvatingafunga kuti ndo zvinonzi kuva nezvinhu, waiva nezvinhu zvake. Ndinoona pamba pemurume uyu paidliwa, ende ukadzoka naye kuzasi rinotaura kuti akanga ari muteresi. Ende vateresi panguva iyoyo vaJudha vakanga vakatapiwa nevaRoma, neRoman Empire. Saka vaizotora maJews vobva vavashandisa kuti vakolekte tax kuhama dzavo dzechiJudha. Saka Zakeo anga ari muJudha asi wanga ari muteresi. Saka vateresi vaisabhadharwa mari zvinovafadza. In fact vaisatobhadharwa neumambo hwechiRoma. Saka zvavaizoita manje vaiti pavanoenda kunokolekta mutero kumaJews vaitonosvika vachindowedzera vachiisa kapesenti kavo. Saka pawaibhadhara tax waitobhadhara naZakeo ipapo uchitomubhadhara nemhaka yekuti haasi kubhadharwa. Saka vaita mari. Ngatingoti munhu 1 waiva netax yemusoro, kungoti une musoro waitobhadhara menoti amount yawaibvisa imari pamunhu. Saka waitoziva kuti kana akatarisa munhu uri kutoona mari yake. Saka waiva nezvinhu zvaani nhai, waiva nezvinhu zvake. Yoenda mberi ichiti kudii? Akatsvaka kuona Jesu. Iye ane zvinhu zvake. Vhesi yobva yati iye ane zvinhu zvake kudero. Ane mari dzake, une dzimba dzake, une maproperties ake, une zvese zvinodana zita rake. Une mudzimai wake, une vana vake, une everything, une mota dzake, une maprivate jet ake. But vhesi yobva yati iye ane zvinhu zvake kudero, kune zvimwe zvaanga asina. Amupo. Une zvimwe zvaanga asina. Zvipi ndozvotsvaka izvi? Unoziva kuti munhu anenge ane zvinhu haadi kunzi ane zvimwe zvaasina. Ukangonzi une zvimwe zvausina nowakuda kuzvitsvaka. Kana une motikari ukanga wachi kune imwe yapinda, latest version, even unayo inogona kuva ichitori yakatonaka, nemhaka yekuti pane imwe yapinda unowakuda kungoitenga because mari yacho yekuitenga unayo. Ukanzwa kuti pane land dziri kungotengisiwa uko, even une imwe yausati watombodevelopa, nemhaka yekuti mari yekuitenga unayo, unongonotenga. Saka Zakeo panapa zvanzi izvo, semunhu akanga akafuma aine zvinhu zvake, hanzi akatsvaga
kuvona Jesu. Ndobva zvadini paya? Ya? kuti ndiye ani. Kuti ndiye ani. Unoziva kana une chinhu chausina, iwe une mari yekuchitenga, unoda kumbotsvaga kuti chomboita mari iko. Ndobva atsvaka kuvona Jesu, wamukurumbira waJesu kuti kune unonzi Jesu, kune unonzi Jesu, kune unonzi Jesu. Zvikanzi ndoda kumbomuona kuti Jesu yeye unoita mari kachitengesewo mahardware ndimbondomutenga. Kana zvichida swipe, mari yekuswipe handinayo. Kana zvichida US ndinonotenga neUS. Kana zvichida swipe and top ndinogona kuzviita because capacity yacho ndinayo. Budza munhu akagara pedo neuti Zakeo akatsvaga kuona Jesu. Saka Zakeo ngatiwira nechinhu ichi. Une zvimwevo zvausina. Hongu tumwe unato, but pane tumwewo twausina. Unogona kuva nezvinobatika, but kune zvimwe zvausina. Ndezvipi? Kumboona vanonzi Jesu. Hallelujah. Saka kana Bible richiti akatsvaga kuona Jesu, pfungwa yangu inozipigwa nevhesi inoratidza kuti pane vhesi, pane zvanga zvaitika zvanga zvakumumanikidza kuti atsvage kumboonawo kana kumbowanawo chaasina. 55 dzaIsaiah pana vhesi ya6 ndinomuona akagara muofisi yake yekuteresa achizama kumbofunga kuti chiko chandisina, chiko chandisina. Wasvika pana Isaiah 55 pana vhesi ya6 inoti, vhesi ya6, come on, tsvakai Jehovha achawanikwa. hallelujah, danai kwaari achiri pedyo. tsvakai Jehovha achawanikwa, danai kwaari achiri pedyo. Saka mukuverenga pfungwa iyi, maybe Zakeo akagara muofisi make uri kuporongedza mafaili, uri kudiwa kusangana nezviprofita zvana Isaiah. Wakungoti rega ndingoverengawo nhasi ndiri palunch ndisina zvimwe zvokuita. Kudai wandosanganidzana naIsaiah 55 pana vhesi ya6 ichiti iyo, tsvakai Jehovha achawanikwa, danai kwaari achiri pedyo. Zakeo ndobva yamukwenya njere vhesi iyi kuti kana kuchitsvakai Jehovha achawanikwa, zviri kureva kuti pane nguva yaachashayikwa. Amupo vanhu vaMwari. Kana kuchimutsvakei achawanikwa, mudanai kwaari achiri pedyo, zvinoreva kuti pane nguva yaachaenda kure. Tiripo here vanhu vaMwari? Kana Amos akuitaura pana chapter 8 pana vhesi ya11 uchidzika nayo, inotiyo pane nguva yandakabona nzara panyika. Isati iri nzara yezvekudya kana nyota yezvekunwa, asi nzara nenyota yekuhwa mashoko aJehovha. Maimbozviziva here vanhu vaMwari kuti hatirambi tichiparidza nokusingaperi? Pane imwe nguva yekuti kuchadanidzirwa kuti wakarurama ngaagare akadaro, usakarurama ngaagare akadaro. Izvezvi tichiri pano, Jesu uri munzvimbo tsvene-tsvene kudenga, wakamirira vatadzisa iye high priest. Mazita ari kupinda, mazita ari kubuda, zvichida nhasi rakagarigwa nderako. Saka pari kunzi tsvakai Jehovha achawanikwa, iri kutobudisa pachena kuti kana kuchinzi achawanikwa, zvinoreva kuti pane nguva yaachashayikwa. Zakeo ndobva apfuurawo napo akati, kana achifanirwa kutsvakwa achawanikwa, sazvoreva kuti handinaiko. Ndobva abuda akatanga kutsvaka, chitsvaka. Mai wakavhesi yekutanga yatiye akatsvaga kuona Jesu. Tiripo here vanhu vaMwari? Zvotoreva kuti pane effort yaakatoita kuti aone Jesu. Kuuya kwataita panapa tine effort yatatoita kuti tione Jesu. Dei Mwari angatikomborera nokuda kwaizvozvo. Hallelujah. Saka Zakeo hanzi wakatsvaga kuona Jesu. Unozwa kuti kana une basa raunoita so, magurupu mamwe unenge uri maari, kazhinji ndeye vanhu vane basa rakafanana neraunoita. Ndakamboona rimwe rakanzi gurupu ravarimi, ndakazoshamisika nerimwe rakambosendewa mune imwe gurupu rarakanzi izvo gurupu ravaroi. Saka parakaisiwa umwe ndobva atoreply ipapo kwairazara, ndikati iwo ngowaenda uchindotsvakei, asi muri kusemu industry. Saka Zakeo manje uri mugurupu ravafumi, wasangana naIsaiah achiti tsvakai Jehovha achawanikwa, ndobva aiposta, ndobva aisenda mugurupu. Zvikanzi vakomanayo, pana naye here Jehovha? Amupo. Zvikanzi vakomana, mari dzenyu munadzo? Yes. Ko Jehovha how far?
Komuponesi uyu uri kunzi achawanikwa, danai kwaari achiri pedyo. Munaye here? Tiripo here vanhu vaMwari? Ndobva ati hazvinetsi, regai ndimbosumuka ndimbotanga kumutsvaga. Haleluya! Ndinomuona unopinda mumaland cruiser yenguva iyoyo, kudai ngamera, kudai chariot, kudai chii dziri kufamba dziri, ndichambotsvaga zvandanzi handina, kuri kuda kumbochallenja kuti ndione kuti zvinomboita marii izvozvo zvandisina. Dziri kufamba dzotanga ndoona senge dzakangonanga kuofisi kwaMatthew, umwe womuteresi. Ndizvo kaizvi? Ya, timbondohwa kuti Matthew unaye here Jehovha uyo unoda kutsvakwa. Dzasvika paofisi yaMatthew. Matthew, iwe Mateo, wawazi, no response. Mateo, hey, wasvika wanoka kukuku. Wadiona dhora chona harina kukiwa, rakatovhurika roga. Dai wapinda. Iwe Matthew, iwe naye Mateo, ungaenda kujimu nguva yebasa here shuwa, chii chiri kuitika panapa? Mari yakazara pamusoro petebho. Iwe Matthew, iwe Mateo, iwe ndo musika basa rakuchengetai ka mucharichengeti. Chii chiri kuitika panapa? Wadai sowabona nezvimarisiti bhuku. Dai wati rega ndibude panze. Wabuda panze pamamai aitengesa airtime padhuze paya nemafriziti. Wasvika wabvunza, makadii kwaizowe mukwasha? Zvikanzi ndiri kutsvagawo murume unonzi Mateo waishandira muofisi, wangosiya ofisi yakashama, mari dzavanhu dzakazara, hasati apedza kukliya maforms, mainvoice, what language dzemuofisi. Zvikanzi mati munotsvagani? Mateo. Mateo une vhiki 3 abva pano. Tarisa munhu ari padhuze kuti haupo mani. Kwai Mateo wava nevhiki 3, kwai mati kudii? Une 3 weeks ne4 days. Chii chakaitika? Kwai kwakapfuura noumwe munhu unui Jesu here chichi. Ndobva amudana. Zvikadi akamutevera. Mateo nemudiro anoita mari dzechioko muhomwe, kusiya mari achitevera Jesu, kusiya ofisi yanomhorosewa chi yes boss, kusiya kusalutwa kwese kutevera Jesu. Jesu ndomuda mani. Haleluya! Jesu ndomuda. Udza muna gerepeno kuti ndomudawo Jesu uyu. Kana Matthew zvinhu zvaimuitisa mari. Unoziva hapana njonakidza se nyangwe kusingabhadhari kubasa kwacho, ngoti uri kukumukira. Totokuhwa nyangwe neparufu kwamutara, kwai muite muchizati pane isiwe mabasa. Uri kumbopuhwa mari kubasa. Chipuhwa $0, 0 ine zvimakoma so isingatengi airtime, but ngoti uri kubasa so zvinongoita kuti wane nyaya yavo pavanhu. Ti muite muchizati pane isiwe mabasa, iwe wakapfeka bhutsu yakarereka kudai. Kwai pane isiwe mabasa, kungoti uri kubasa. Tisati takutaura zvokuti unokora mari, zvaitongoita kuti uitiwe kana sabhuku muraini izvo. But Matthew wasiya ofisi, watevera Jesu. Zvake ndobva chadzungudza musoro zvikanzi, ukavona Matthew nemudiro anoita mari wosiya basa, no pamwe handina kuisisa, rega ndizvitsvakire Jehovha wachona ndichinda takadai. Howe wofamba ndakadai ndipfuure nepavakomana vanotengesa hova, tenge hovewo ndivigirewo mukadzi uya weSamaria chipfambi chiya. Wasvika amupo chechi ndiri kuna gwandoga nevhesi, wapfuura nepagwizi pairedza vana Simon Peter. Wasvika achirete distance wakunhuhwa, pari kunhuhwa hove dzirodza dzakavora pana. Wafamba wakuenda nechipadhuze waona pane bhoti rinoratidza kuti rine makwaya, miramba zvakasangana nezvimaneti zvangosiwa ipapo. Wati tarisei sumudze musoro achitarisa nekoko, waona uyu unoratidza kuti mudhara waJohn naJames, Zebhedhi. Haleluya! Wakasiwa nevakomana. Ndobva danzira mudhara Zebhedhi. Uri right here mudhara kai ndiri right? Ko mazuva ano muri kuredza moga vakomana varipi? Ndiri kutotsvaga vakomana vari panapa, umwe unonzi Simon Petro naAndrea munun'una wake. Hamuna mbavavona kwai? Muri kutsvaga Peter kuno. Une 4 months, 3 days, 2 hours, 10 minutes, 1 second. Ainda. Kuchikwe. Pakasvika umwe Jesu. Ndobvadi kwangoti follow me, I will make you. Pakangwa kuti I will make you. Kwakutosiya nehove kwai hove dzakaendesa mwana waPeter University. kubva mudoko hwakachiredza kwakusiya hove
business. Mai kutonobudzwa kui baba ndapinda imwe company. Ipi nai baba inonzi Christ company. Inobhadhara mari hapana. Teti chingotenda Mwari chete. Tosiya mari. Kwai wakasiya. Akadi. Baba nomunun'una wake. Mukoma nomunun'una kwakutoteva. Wakateverani kwai wakatevera umwe Jesu. Zvake wava nepressure. Budza mabvudzi kuti Zvake wava nepressure manje. Peter. Kusiya hove. Dzakaita kuti arovore. Dzakaita kuti atenge stand. Kwakusiya kutevera Jesu. Alright, mudhara Zebhedhi chititengesera 2 kg. Ndoda kupfuura nchisira mukadzi weSamaria apopo. Kwatovira ndichatoendi kumba because mari yacho yokukecha ndinayo. Hallelujah. Oyo kupfuura zvake nomuSamaria wasvika. Chachiri chifupi kaZakeo. Chasvika chagogodza padhore mukadzi weSamaria. Hello. Zvikanzovhura maniwe. Kandimani kwenaye mukwasha. Zvikanza uchandizivere voice ra uchandizivere. Ndati ndiani? Aiwa zvindini kaZakeo. Ndine urombo ndichamboverenga steps to Christ. Amupo. Kwati kudiwa ndichamboverenga steps to Christ. Ndapa nimwe chapter yakanzi confession. Urumbo ndichiko mukadzi usada funga singara audi mari ere zvikanzikana. Ndakaona zviri nani. Hallelujah. Wati kudiwa ndati ndakaona zviri nani. Chakabata paper bag yehove. Alright, it's okay. Ndaziva kuti wakaona zviri nani. Chitoravo hove hako usaruchidza zvikanzikana. Ndatoramba munhu ndaramba nomuridzi wacho. Kandatoramba hove ndaramba nomuridzi. Iwo mukadzi unopenga rewo audi mari ere. Ndakawana ari nani. Vamwe vese varume vaivuya panapa vachindisiya ndisina kufanana, vachindisiya ndakafanana, but pane murume unonzi Jesu. Hallelujah. Kaina Zakeo. Kadzi weSamaria kuramba grocery. Jesu unenge une nyaya uyu. Hallelujah. Wava nepressure manje. Wodzokera kwake kuJeriko. Wati kandipfuure nepabhetani. Pana Lazaro. Amupo. Maria naMarita varipo vakagara nehanzvadzi yavo. Kwai pane nyaya ndakaverenga munewspaper mazuva apfuura. Kwai ndeiko? Kwai ndakawa kuchimwa hanzvadzi yenyu yakafa. Kwai uyu. Lazaro dzakagara pasofa. Muripo here vanhu vaMwari? Ya. Kukai chii chakaitika? Kwai pakapfuura nomumwe murume unonzi Jesu. Akadi. Kwai wanga akafa. Zvikadi kwai 4 days later kana iri move kwamunanzi 4 days later zvotochinja. Kwai 4 days later ndobva zvadi kwai kukaveya Jesu. Kwaakangobvunza kuti muamuisa papi? Kwai ndobva tatendeka kwai bvisai bwe. Ndobva tabvisa bwe ndobva amuka. Zvikai amuka zvikadi zvikai tiri kutobva kwaDA izvezvi kunotora birth certificate rake tichichinjanisa nedeath. Ipapo bamukuru vaLazaro vairwa kuchechi. Musi wachona vavaenda kuchechi. Vakatopfeka jini ravanga vatora pagokwa kwenhumbi. Lazaro chamira pamukova zvikati bamukuru jini rangu. I was dead but I'm now alive. Kwa hii ndava pane murume unonzi Jesu wandimutsa ini. Zakeo akati kana Jesu uyu achigona kuti munhu akafa unomutsa. Mukadzi weSamaria kusvika pakudamwa nezita reguta nechifambi kuti kwai ndakaona umwe murume ari nani unonzi Jesu. Akasiisa Mateo basa rine mari. Ndomuda Jesu yeye. Vaimbi vekwedu navoti hama ndiyeyo ndiyeyu Jesu wangu wakandimo mutsa wakandi ponesa ndakange pandairwara ndiyeyu Jesu wangu wakandimutsa wakandi. Tababa vhesi ani pana vhesi ya 4. Zvikanzi Zakeo akabva atanga kutsvaka Jesu. Akawa kuti kana kwai ngaatsvagwa achawanikwa. Ngaadamwe kwaari achiri pedyo. Tine zvinhu but tine umwe atisina. Muridzi wezvinhu zvacho ndiye wandaakutsvaka manje.
saka wakutsvaka wadzokera kwake kujeriko. Vhesi ya3 yoti kudii? Vhesi ya4. Verse 4. Yes. Ipapo akamhanyira mberi. Anzi ndobva asvika ahwa kuti Jesu wapinda muguta. Ari kufamba iri timu yakawanda, vanga vatigwa munana varipo, vaFarisi varipo, vaprista varipo, vari kufamba vakaita group. But verse 3 yati kudii? Tanga paverse 3 Verse ya 3. Verse 3 ya. Akatsvaka kuona Jesu Akatsvaga kuona Jesu. kuti ndiye Kuti ndiye ani. ani. Ndo changa chinangwa chake. Aingoda kungoona, kwete kutaura naye. Tiise mufaira iyi. Aingoda kungoona Jesu. Kana amuona kuti ndiye ani, odzokerake zvake zvaringana. But mukuona haina kuzopera yakadaro. Ndobva adii? Asi wakanga asingagoni Nemhaka yei? nokuti wakanga akafupika. Vakanga vakareba vaitova pasi pasina basa naye. Vafupi ndo vaida kumuona, but anga asingaoneki nemhaka yekuti anga akavharidzigwa navanhu. Usarega Jesu wako achivharidzigwa navanhu. Ndobva adii? Verse 4. Verse 4. Ipapo akamhanyira mberi. Ndobva atoona ndikaita zvokutamba panapa ka. Ndinoona ngodzokera ndisina kuona zvandaifangwa kuona. Handauya kuona vanhu panapa. Ndauya kuzoona Jesu. Saka ndikadzokera ndisina kuona Jesu, handina zvandaita, time wasted. Unoziva kuti kune vanhu vanogona kutadzisa kuenda kudenga navanhu. Vanhu chai. Ipapapa muno Mwari kutofunga munhu ipapapa kuti ndikatendeuka vanhu kuti kudii? Vanhu emaiziva kuti vanhu matsotsi anotendeuka musoro rufu gwako iwe. Munhu hasi right. Tarisa munhu ari padhuze nochaona zichinyemwerera. Hapana vutsotsi hoga hapana. Pane vamwe mai vava nechallenge iyoyo. Vaiti vakauya pachechi voti vanhu vepanapa pachechi havaiti. Ukavamhorosa havatangi vanhu. Kweimoregeri kuvatanga. Havatangi vanhu. Vanhu vachonani kana vakagara muchechi vanenge vachingofijita. Mumwe achibaya foni, vamwe vachitaura nezvemabhizinesi avo, vamwe vachitaura nezvekuti tiri marana tikazodii. Ina ndichadi zvokunamata. Chii vanhu vepachechi paya vaiti. Mufundisi akati hazvinetsi. Kana mutadziswa navanhu next week ngatiwira nechini chidzokai futi kuchechi. Ndobva vadzoka kuchechi. Vanhu vepachechi penya vaiti. Baya mafoni kudidi vanhu handidi. Hazvinetsi. Mufundisi ndobva ato vabuya next week. Ndobva vagara pasemu nzvimbo yavaigara pavaiuya mavhiki apfuura vachiona vanhu vachivakanganisa. Ndobva mufundisi atora water glass. Ndobva ridira mvura, ndobva razara kuti ndobva andovapa mumavoko. Zvikanzi ribate water glass iri. Ngatiwira nechinhu ichi. Ini pande ndichiparidza uku. Imwe munhu ndoda kuti pandiropedza kuparidza, glazi remvura iri rinenge rakazara mvura yaro. Hapana mvura inofanirwa kutevuka, yakazara nepamusoro kudai. Zvikanzi it's okay. Atambidzwa glazi vanogara panzvimbo iya nevanhu vaya vaitaura kuti vanovadisturba. Mufundisi aenda kumberi atanga kuparidza. Chirova vhangeri. Mai ava vhangeri richirohwa. Vava vakatarira kuna mufundisi. Vombotarira pakapu yavo, water glass. Vomboti maziso kuna mufundisi. Vomboti ziso pawater glass. Mharidzo ndobva yapera. Ichipera ndobva vasumuka zvakanaka. Ndobva vapota kuseri kunosangana namufundisi kunovadzosera glazi riya. Pavakasvika kuna mufundisi. Zvikanzi mufundisi, nhai mai, nhasi vanhu vaya vokufijita nokubaya mafoni nokudidi vava vachizviita here? Kwaye nhasi handina kuvavona. Koindava ndandakakonzentrata pagirazi rangu nemharidzo yenyu. Saka handina zvandawa, handina nyemhaka ndakonzentrata pamharidzo yenyu negirazi. Dambudziko runyanya kutarisa vanhu. Tarisa kuna Jesu, muvambi nokwanisa wakutenda kwako. Usatarisa vanhu vane nyaya dzavo. Zvakeo, ukaita zvokutamba unodzokera uri mutadzi akata worse than zvawanga uri before. Tsvaka Jesu, ndiye wawavinga. Zvakeo akati handidzokeri, kana ndai ndimutsvaga achawanikwa. Ndikaita zvokutamba ndodzokeswa navanhu. Ende vanhu vemujeriko ndovaziva isystem yavo. Pamusoro pechapter iyi, pane murume wainzi Bhatimio. Maiziva nyaya yaBhatimio? Zvikanzi akati anzwa kuti Jesu uri kupfuura, ndobva adanidzira vari mwanakomana waDhavhidha, ndinzwirei ngoni. The same people ndobva vati nyarara. Vanhu vekujeriko vanokunyaradza kana uda kuponeswa. Bhatimio akati kana ivo havavona, havazviwisisi kugara usina maziso. Usanyaradzwa nevanhu because une nyaya ndiwe iwe.
but miya akaramba achidanidzira kusvikira Jesu ati vakomana hatina kwatoenda nenoise yemuchinda uyu aripi zvikanzi viya pano paakaswedezwa zvikanzi chii chaundoda ndikuitire zvikanzi ndoda kurisivha saiti yangu kwaichiona achingopedza kumuitira miracle vanhu kwai ndobva vatanga kurumbidza Mwari kwaitsuka mwoyo unokudana vanhu matsotsi ava sotomboona kuti vanhu vanogona kutotsamwa vakaona mutadzi aviya kuna Kristu ngapapinde munhu akadhakwa ipapa achiimba chigwekwe yake isingahwisisi vadhikoni vanomanya vakuti munotikanganisira chechi regai vatadzi vaviye kuna Jesu nakauya panapa akaminura ipo panapa achitoti iri a cry for Christ vanhu vanotobatikana zingaiti kutotsamwa kutsamwira Jesu as if cousin brother yako batikana kutsamwira kuti vatadzi vaindire kuna Kristu satadziswa nemunhu vaizake ndobva vaona kuti vakomana nyaya yanguka ndikaita zvokutamba ndinodzokera ndakadaro hanzi nebhaibheri wakabva adini manyai elder Ipapo akamhanyira mberi ndobva amhanyira kumberi akakwira mumuonde kuti ndokutoona amuone. kutoti pava kutoda kuti nditsvage pari strategic pokuti Jesu paanopfuura nepanapa tinovonana maimbozviziva kuti nyaya dzeruponeso dzodara kuti utongwara hauna kuiwa ichiti ngwarai senyoka asi makapfava senjiva ukapusa unosara vana vakadzi vaNoa vakadzi vevana vaNoa chakaita kuti vaponeseke panguva yemurove haisi nyaya yekuti vainamata sitereke kana kuti pane zvazviri special inyaya kuti vanga vakaziva kokuroorwa amupo Noa ndiye akawanirwa nyasha but nyasha dzachona dzakaerera kunosvika nokuvaroora saka kokuroorwa kunogona kuitira kuti uponeswe kune vamwe vanga vakabvisigwa ma15k vakanyurwa mumurove nemhaka yekusaziva kokuroorwa vakakoshesa mari inokuroora kungoziva kokuroorwa so ugona kutoponeseka hauna kumuhwa Ruth achibhejerana navamwene vake zvikaikana handingoindindi nje but kunemwe vamwene vangu Mwari wenyu ndomuda ende dzabva dzaziva kokuroorwa haleluya kwakunoti dzichinosvika kwakundopinda mugenealogy yaJesu iyezvezvi patotoverenga tichitonhovetsvaga nerondo kunotonzi izvo Ruth wanga ari mbuya vaJesu Jesu waitoti gogo kuna Ruth nemhaka dzakaziva kokuroorwa position pokunozvipozishina so panogona kubetsera kuti uponeswe kana kuraswa bai ndobva zake uchaita zvinetsi ndobva amhanya akanodii mhanya ielder Zvino Jesu wakati achisvikapo hanzi akadii dzokere pamusoro mbijana akanokwira mai ipapo akamhanyira mberi ya akakwira mumuonde kuti amuone. akakwira pai kuti amudii ndo chava chinangwa chazakeo aingoda ngoti avone Jesu kwete kuti Jesu avone iye iye aida kungomuona kana amuona zvake zvaringana ndobva Jesu asvika pamuvonde ndobva adii Zvino Jesu akati achisvikapo ya akatarira kumusoro ya akati kwaari aiwa chechi tarisa munhu ari pedo newe tichangamukira vhesi hamusi kunzwa Jesu haana kuudzwa kuti pana Zakeo mumuvonde but paasvika pamuvonde una Zakeo hanzi akati asvika ndobva amira kwakutarisa mumuvonde wane mune munhu but chaita kuti Jesu asvike pamuvonde amire pauri kuziva kuti muvonde une nyaya dzawo euda ndiri ndoga muvonde une nyaya dzawo ukavona wasvika pamuvonde you pause for a moment nemhaka yei Adamu naEve ukaverenga Genesis chapter 2 chapter 3 pana vhesi ya7 Adamu naEva vatadzira Mwari zvinonzi vakazviona vakashama pavakazviona vakashama kwakumhanya kundotsvaga mashizha emuvonde kwakundogara seri kwemashizha Mwari ava kufamba akutsvaga vanhu vake manheru kotonhorera kwakundosvika pamashizha emuvonde kwakumira kwakuziva kuti seri kwemashizha kune vanhu vane nyaya dzavo hai mamhupo imi Jesu ari kufamba ndi22 dzaMatthews 21 pana vhesi ya19 kwakusvika pane umwe muvonde kwakutsvaga zvibereko pauri nemhaka ye waune mashizha maevergreen Jesu kwakutsvaga zvibereko achindosvika pamuvonde kwakuwana kuti muvonde une mashizha sauna zvibereko kwai ndobva autuka
ukaoma ipapo. Jesu akasvika pamuvonde unomira, muvonde une nyaya dzawo. Saka paakasvika pamuvonde ukanga una Zakeo, akaziva kuti pamuvonde pane nyaya. Ende vanoziva mavonde manje ane system yekutsvuka kunze, mukati akazara masvosve. Saka paasvika pana Zakeo, wabona Zakeo, regaitiwo tuchataura kuti kudini, pamuvonde pane nyaya, kwai kudii. Zvino Jesu akati achisvikapo akatarira kumusoro akati kwaari, Zakeo, kurumidza uburuke, nokuti nhasi ndinofanira kugara mumba mako. Amupo sangano raMwari imwe nakigwa ine vhesi man. Zakeo, buruka udzike, kana wadzika nhasi ndinofanira kunogara mumba mako. But Zakeo paabva kumba haanambondoda kudzoka naJesu pano. But Jesu paari kusvika pana Zakeo, ari kuti Zakeo, iwe hauna nyaya, iwe nyaya iri kumba kuseri. Kai nyaya yaZakeo haisi pano, zvatiri kungoona zvemashisha kuseri ndo kune nyaya. Saka zvinonzi izvo mashizha emuvonde ane shape yakaita semoyo. Tiripo here vanhu vaMwari? Ane shape yakaita semoyo. Zvichireva kuti chi? Jesu paakasvika akaziva kuti nyaya dzaZakeo dzirimo mukati memoyo dzoda kugadziriswa. Iye wangobva kumba achiti ndoda kundomuona, but haanisi kuda kuziva kuti Jesu, haana kuziva kuti Jesu nyaya dzaari kuda kuadhiresa inyaya dziri kumubika mukati memoyo. Hanzi waigara achitambudzika every day achiti vhangeri rakaparidzwa naJohn, because vateresi vakamboendawo kuna John ka. John achiparidza ari murenje. Ndobva vabudziwa vateresi zvikanzi vakasvika kuna Johani vakati, ko isivo todii kuti tiponeseke? Zvikanzi musatora mari dzakawanisa kupfuura dzakatagwa. Pasaka zvinonzi vhangeri ropa rakasvika kuna Zakeo rakangomubata moyo so. But achiti izvo, saka what then shall I do? Saka akanga achinetseka mukati memoyo kuti nyaya ndaiwa, yes, but mukati memoyo nezvandiri kulebhuliwa nesociety ndodini? Jesu ndobva asvika akati, Zakeo, buruka, nyaya iri kumba kwako. Ndobva zvadini paya, manyaya tindonamata. Verse 6. Verse ya 6. Iye akakurumidza kuburuka, Ndobva akurumidza kuburuka, akamugamuchira nomufaro. Vose vakazviona vakagunun'una. Aitsve komotsa mwezvi mutadzi woenda kuna Jesu. Vakabheja, hakuna unoregerera zvakadai. Ropa raJesu harisi rebroira. Hakuna. Kune vanhu vatakarula off muupenyu. Hanzi haakana. Kana kudenga kuchindwa nevava aindoenda nichovha bhasikoro. Kudenga hakuzi kupadhoki. Vanoenda vatadzi vakatarira kudai. Eoyo Zakeo. Kwai ndobva Jesu atomugamuchira. Vakatogwadziwa mwoyo wavo kuna Jesu. Wako hagana naZakeo kamwe kahage kaya mokaziva kaya kokuti kakasaitwa nemunhu anofungidzira kuti ari so dear to you unotobatikana kekumbokweshegwa musana so. Kanzina Jesu, how are you my Zaki? Saka ivo pava vakatarisa vaiona mutadzi, Jesu achiona candidate yedenga. Jesu paanga akatomutarisa so, aitoona munhu anenge achizofamba muna Glory Avenue, muna Hallelujah Street, achingoti by the blood of the Lamb I am covered. Pandobva amugamuchira, ndobva adini. Vose vakazviona vakagunun'una vachiti, wapinda kundogara nomurume vatova kumba ari mutadzi. Dzikai nayo. Ipapo Zakeo akamira akadi akati kuna She, tarirai Ishe, ndinopa varombo hafu yepfuma yangu. Amana Jesu nenharo mani. Saka hanzi Zakeo paakangodzika mumuti muya umu, Jesu anambomupa mukana wokutaura, iye ndiye aitaura. Zakeo akanyarara. Ndobva atomugamuchira zvakanaka. Zakeo ndobva abona kuti vanhu vose vari panapa vari kuda Jesu, but ini zvandakuita sababa vakangwara, ndaakutora Jesu wavanhu vose ndaakuenda naye kumba kwangu. Hapana hawa. Jesu anga asina intention yekugara muJeriko, but akatozomugariswa naZakeo mutadzi. Kwai Jesu ndoziva of course mamusina program rokuuya kumba kwangu, but nemhaka yekuti indiri baba vakangwara, ndakaona rimwe zibillboard ranga rakanyogwa pamvuma paya zvikanzi mukwasha chaiye
unouya nechikenini kumba makanyeperwa. Mukwasha chaiye unouya naJesu nanavatezvaro. Haleluya. yaJethro naMoses. Jethro wakawa kuti kuna Mwari womukwasha kusango, akaita minana paRed Sea. Jethro akati mukwasha wakadai so hasi wokupikisana naye, kumbomutevera ndombondoona kuti mukwasha haufa. Ndobva vasvika kurenje, ndobva Jethro asvika akahagana naMoses. Haleluya. Ndobva abvunza kuti chii chakaitika? Zvika tina Mwari mukuru vatezvara. Tine zvimwe zvatisina, but pana Mwari tine Mwari muhombe. Muripo here vanhu vaMwari? Mukwasha chaiye unomboendawo naJesu kuna navatezvara. Baba chaivo ndo vanombochinjawo formula. Unowatsitsi vana mai ndo vanongoita zvokunamata nevana. Baba vanongosara vakagara nesupa yavo neblack label ravo.Zachinamata chakaoma ichocho kana chisina kudavigwa nababa. Notononetsa kuti uvabudze baba kuti ndafunga kunonamata ichi koimbotanga iwe baba. Mumbouya vopamba moti ndauya naJesu. Haleluya. Musi uyo mai Zvake ukavaitaimira kuti every day baba vanouya nechienvelope chakazara mari dzokuropa zvikanzi ndachinja magiya. Haleluya. Ya, zvikanzi nhasi ndauya naJesu ngatisinzi netinamate. Ndofunga mai Zvake vakasara vakasvinira kuti baba vonamata. Asati apedza kutaura zvikanzi ndokumbira kusumuka, ndine testimony yangu ndobva dzasumuka Zvake dzichiseva misodzi nekona yetishu. Kainde vanhu vandakabira. Oga anamboparizigwa naJesu. Jesu anambosvika kuti usiyane nemumbavha. Jesu waizviziva kuti ndiri kudhila nekoronyera. Zvikanzi koronyera haridi kubakwa-bakwa, ingorida chete rinotaura rega. Ndobva Zvake uchatanga kukompea upenyu hwacho nekururama kwaKristu nokugamuchirwa kwaaitwa naKristu kudarika zvaanoitwa namaFarisi. Akati uyu murume uyu hapana chokuvanza pamberi pake. Saka nyaya yotaugwa naZvakeo papa ndo yaonekwa naJesu ari mumuti. Zvikanzi kana nyaya yaZvakeo haitaugwi pano, inoda tiri kumba. Ndobva dzasumuka. Zvikanzi kutaura chokwadi ndiri guyu rakatsvuka kushe. Nyaya yanga iri kunokumba ndokune mari dzavanhu. Tiripo here vanhu vaMwari? Vanhu vanoda Kristu. Tikavapa Kristu zvimwe zvese vanotaura vega. Hakuna anonyarara aitigwa zvakanaka naKristu. Hakuna. Vamwe vatakajaja tikavati havamudi. Hakuna. Vane zvinhu zvinotovanetsa kudzimba dzavo. Vamwe dzimba dzakazara, mafiriji akazara nechikafu asi apetaiti hapana. Vamwe vane maqueen bed yekuti mwana akadonha unovhunika mavoko aya asi hope hapana. Chikafu vanacho ava. Vanodla 7 colors mu1 plate asi Kristu hapana. Saka tikaparidza evhangeri zvakanaka, tikaudza vanhu, tikasumudza muchinjikwa waKristu, iye wakataura kuti kana muchinjikwa wangu ukasumudzwa uchakwevera vazhinji kwandiri. But dambudziko rataita tinozvisumudza tisu, vanhu vovona makuhwa, vanhu vovona chapa, vanhu vovona pfambi. Vanhu ngavasumudze Jesu, unozvikwevera vatadzi woga. Christ and Christ alone. Fungwa yangu euda inotiyo timu rakanga riripo apa rimwe ranga rakatombo-bvisa dzimwe mari richibhadhara Zvakeo remutero rakatobva ratonaka. Hamupo. Pai ndichadzosera vose vandakabira, ndichavadzosera times 4. Wainda kuna Jesu wakachona, homwe uchiti ukapinza ruoko muhomwe wobata chidzva. But nemhaka kuti maramba makamirira Jesu achirova witnessing yake, Jesu apedza witnessing mari dzenizodzoka. Sa witnessing ngairohwe mari dzedu dzidzoke, ukaregedza witness mari dzako dzichanyura. Nevakatora varume venyu vacharamba vanavo. Kristu naKristu bedzi. Zvake ndobva achasumuka zvikanzikana. Rudo gune murume uyu kwa. Ndaifungidzira senge ndezvinhu zvangu. Kuva naJesu ndokuva nezvinhu zvako. Ndobva atotanga kubhadhara nevashandi vamwe vaisabhadhara. Nevamwe vashandi vanga vari kuploti kwake. Vanga akaurana ndichakupa $100 pamwedzi. Akachinja magoposts, akatanga kumutengera mazipusha aya emaChina manyangira gora aya. Kukaya nemhaka yerudo gwandati bwana Kristu. Paya ndakakutsotsa hatina kuwirana manyangira gora. Mari yako. Vanhu vakaita mari Zvakeo atendeuka. Kashamisika vakanzi kana Mwari waZvakeo, Jesu waZvakeo akuita kuti abhadhare zvikwereti ndomudavo. Chechi hamupo.
kana Mwari agamuchigwa naZakeo, nherera dzochengetwa, chirikadzi dzichibetserwa, mahouse girl aobhadhagwa mari dzavo dzakakwana, uyu Mwari ndomuda. Maimboziva kune vamwe vanhu vatisingagoni kuparidzira nemhaka yezvatovaitira. Mbofunga katreatment kaunoitira house girl. Kuti ukamuti Jesu, uchitomuti kwai chikara, nomufananidzo wacho, anti iwe ndiwe chikara usingatibhadhari mari yangu. Kwai chikara. Chikara chei, iwe ndiwe chikara chine wifi. Ratidza vanhu Kristu wakanyarara nemabasa. Konharo dzedu dziri papi 25 dzaMateo ndozvadzinotaura. Makandibona ndine nzara ka, mukandipa zvekudya. Ndakanga ndine nyota, mukandipa chokumwa. Ndakanga ndiri kutirongo, ndikacha ndobva vanhu vatovhunza kuti ko izvi takazviita rini kupi zvanzi pamakaitira mumwe wavaduku ava zviro kwazvo makaitira ini. Iwe unenge wakatsamwira CEO kubasa kwako. Kuti abva pamba pako asina kudya. Ko inda wasingaiti stress ka uchiona street kid risina chokudya. Tsamwira wakaguta. Chinonzi chiKristu ndezvaunoita wakasvinura kudarika zvaunoita wakadzinzina. Inonetsa kuti amen kai. Musi uya akanzi Good Samaritan anga asina kutoenda kuchechi. Akaitira chechi muzhira. Vaprista navaLevhi vakanotira vakanomanyira chechi yekutsinzina uko. Izvo chechi yanga iri murodhi. Ruponeso kuri pamugoti vana mai. Kwete ngoti every time panosvika vaenzi moti kwai maona tadla senge mugoti wavhunika. Bikai futi. Maona tadla. Bikaizve. Iye zvine zvandi house girl kana chibika ari kukitchen nongo chinzi unofanirwa kuridza muridzo. Muridzo ukangonyarara chete usati kuravira. Pai musikana wepamba unodanana nepamba. Pai mukomana wedu wemombe unodana nemombe. Musaunongomudana kwazvo panotanga kuva nevhali muupenyu hwake. Uchaappreciate Mwari waunonamata. Zakeo chinja magoalpost kana una Kristu uparidze namabasa wakanyarara. Zvino munun'una wako unoshaura kuti chinoi kunamata chii? Nokuti une shureki iye haana kana manyangira gora. Unotoita stress kuti ndopfeka dzipi. ChiKristu chana Zakeo ChiKristu chana Zakeo vasati vaziva Kristu achiponesi. Chinotoda wapinda waKristu, Kristu apinda maari. Kana Kristu apinda maari akatanga kumurarama, vanhu vachaona mabasa akana kuti tozvida izvi. Society yemuJeriko yakasara yotendeuka zvikanzi kana Jesu uyu ariwo maitiro anoita uyu takumuda. Kungovhunzavo. Tiko mudhara wenyu haufa kumusha uko. Mudhara wako Zakeo. Nezvinhu zvaunazvo versus mudhara wako. Zvino dzakapfeka makota gambutsi akanamwa nechikuni chomoto. Iwe unopfeka Gucci neNike neAdidas. Chitaura kwai ndosunga leather kabhani, ndosunga leather belt, yakasunga netai. Akapfeka t-shirt radambuka musana wose, pangosara pakanzi PF. Iwe muchichinjanisa ka. Kwai nini nangu maOG ka iDubai ka. Notodemba kuti dema election asvika ndipiwe dzimwe. Iwe uripo uri mupenyu. Mai vokukuberekai vamwene havana toilet kumusha uko. Vanoonekwa kushama nevakomana vanofudza mombe. Rain season inosvika vane maversion matatu enhamo, yekushayiwa mbeu, yekushayiwa nopfurira denga neyekushayiwa matenesi. Iwe nemabhaibheri matatu maversion, NIV, KJV neRSV. Zakeo unoda Jesu kuti uve nezvinhu zvako. Haleluya. Izvi zvanotodemba kuti vanonotsingidzira mvura kupi. Vanotodemba kuti deva nyingwa naheadmaster. Vakapfimbiwa naheadmaster vanoona kokuchingidzira mvura. Iwe uripo wakapfirira mabroil. Asi une zvinhu zvako. Pane chakashota pauri Zakeo unoda Jesu. Jesu akakupinda ka. Haukweri uchizvikombera nevamwe. Indototadza zvirinani. Hakuna magrades ekutadza. Pai ndiri nani vana Eutaningi ade maiziva ko iwe. Zakeo wakaona kuti zvokuzvikombera nevanhu havane nyaya dzavo vafarisa. Rikandozvikombera naKristu. Pakazvikombera naKristu akaona kuti mari dzavanhu hadziiti ndichengetedze. Ngaindipa vanhu mari dzavo vazive Kristu. House girl Zakeo akatoverigwa bhabhatidzo. Haleluya.
vatanga kutoimba Jesu Jesu. Zvake kuti hamusi kupinda zvakanaka. Kairegai titevedzere baba, ndo vauya naKristu. Haleluya. Ya. Chimukomana chengombe ndobva chafonekwa kwai manya kuno chii? Bosi vatendevuka. Bosi vapinda church. Imwe choita kuti usarespectwa vana havana zvimwe zvavanovhaliwa pauri kuchoko kuhliya voice rako na wakadhakwa. Ndiri baba pano. Ito mudzimai unohla Mwari so. Kuti murume wako yangwe chiri chigevenga anoziva kuti ukaona mai vaya vaenda paritari vachinodana una Jesu wavo ndinopetewa. Kuita baba vanozigama kuti mudhara wangu unohla Mwari. Baba vanovia naJesu. Mwana baba wakabata magrosari vachiti zvinopera izvi. Izvese wakutoereti zvopera izvi. But tina Kristu uchavuya ende hwamanda icharira vanangu. Uchatsemura gore. Toinda tochingamidzana nana Zakeo. Vanhu vane zvinhu zvavo. Vanhu vaMwari. Kuva nezvinhu zvako mazuva ano atakurarama. Kuva naKristu. Hana chinhu chingavhaliwa chikakompewa. Kana naPauro kana tiine tariro paupenyu hunobedzi. Ndohwisa urombo kupfuura vanhu vese. Kuisa urombo. Kuisa urombo kupfuura zvinhu zvose. Chinhu chasara chiine upenyu matiri. Kuva naKristu bedzi. Ndiye anganogona kutotipa value. Ndine vamwe ticha vangu vakandidzidzisa rimwe subject. Raindiremera usingaiti. Vaigara vachingonditendeka mukilasi. Zvikanzi iwe unonyanya kuda chechi iwe. Nechechi yako iyi hauna kwaunoinda. Tiri form 5. Kwai nechechi yako iyi hakuna kwaunoinda. Ngati kana isi chechi ndi Mwari. Mukati chechi mapesanisa zvinhu zviviri zvakasiyana. Ndi Kristu akandifira pamuchinjikwa andi disappoint. Because akandiudza kuti for I know the plans that I have for you. Ndobva vaita nharo. Zvikanzi hauna kwaunoinda. Last month ndaiparidza kwaMutare. Ivo vachiri ngoticha form 5. Tikazvibvunza ngati handakwandoenda kwezvezvi ndiripi. Haleluya. Iye zvino muHarare naJesu. Kristu unokupa value yausina. Unokukwidza kumwe kwa dambudziko kuita nharo. Kufunga sekunge zvinhu ndo zviri kusawa. Hauna kwaunoenda. Kristu ndiye unokupa value yaunofanirwa kuva nayo iwe. And imbozvitira ndosaka David achiti doravirai henyu muwe kunaka kwazvinoita kunamata Jehovha. Kambani ndakaitira attachment ndichiri kuko Poluko. Pakambani pandakaitira attachment ndindoga student airemekedzwa kuti asenge ndokhora. Nekungoziva chete uyu ndo waMwari uyu siyana naye. Zvinochita kuti ushayiwe value mumura hauhusisiki. Namata uone kuti makatosiyana. Ingotanga kudana kuJesu chamunyatsa kuti haumana ndezvinhu zvangu. Ya. Pane wanda kuona zvinhu zvawera apa. Kamuripo iti amen. Ya. Kana una Jesu pane dzimwe confidence unenge uinadzo. Ndakambonogara pane rimwe dare. Ndashedzwa kune imwe chechi. Pandaiwa vanhu vachingotaura nezvokuti doctor in what? Degree in what? Ndobva ine yasvika pandiri kwai koimwe ndikande BA. Ndochi born again. Hallelujah. But tiripo pamamonya ipapo. Unosumudza marombe kubva muguruva. Kazoita kugwa nomwe euda kweduko. Nemwe motikari ndakashamisika zvikanzi iya ingofambi munhu waMwari. Inotakura vanhu vaJehovha ndikati it's okay ndigadzirirewo siti ndoda kugara zvakanaka. Ndikati indi. Munhu wemberengwa pasi kumabvokocho. Kugara mota. Kwiregaiti kuvhurire ndikati haleluya naKristu topinda. Iwe uchingokalkulate kunamata ndiko vakadzi. Murume arogwe nezvimbo imwe kudi. Uri kutozvilimita. Tiri kutaura kuti pautori izvezvo ungada uri times 3 zvauri izvozvo. Kristu unokupa value. Unomubvunza Zakeo. Jesu akabva toitaura ipapo zvikanzi kana nezvaitwa naZakeo ruponeso rwapinda mumba muno. Nana mai Zakeo vaitoenda kumaklabu zvikanzi hamuzati vakadzi vanenge vachitaura zvaitwa nevarume vangu. Ndakarohwa surprise birthday. Zvikanzi ndakarohwa surprise salvation. Hallelujah.
baba vekwedu tonamata. Zvinonakidza sokuenda nemurume wako kuchechi uchizati baba vedu baba vakabata kotali vari pasaidi. So nyange uchimba vachimba disco dasi varimo unozati zvakanaka vanondombotsiugwa naJesu. Chikomana chinenge chikutongesa zvinoti chibuda sevhisi pano uchitengeswa wanga uripi? Ndiri muchechi. Uchiitei? Ndichinamata uchitaura naJesu, ndipe Jesu wacho nditaure naye. Haiwe. Pinda mavoko evanhu vanohla Mwari. Tiripo here vanhu vaMwari? Kunonzi kuva nezvinhu zvako, kuva naJesu. Korista. Handei pana musi wakanakisisa. Vakomana Zvake wakasara aine mufaro. Chinhu chinonzi peace vanhu vaMwari, chinonzi peace. Ina peace inobva mukati. Tinoiwana paCalvary chete. Muimbo kwedu unoti burdens are lifted at Calvary. Ne vanhu vanotaura voga vachifamba apa nedzeupenyu dzinovaremera. Ne sleepless nights. Wakatakura mutoro wako. Kwai naiye kandirai kufunganya kwenyu pari. Tiripo here vanhu vaMwari? Musi uno wataiuya kunoko. Taburuka bhazi Eagle Line pama office pavo. Anditi kana wadzika paya vanenge vachikutakurira luggage vachindokuisira kumota. Isa jara dzekwedu kadzebhuzeni. Haka chibhegi changu haka ari tukuku. Ndobva amhanya kwandiri akati dzikamai. Kuno hatidero. Munotakurigwa zviri pamari yenyu. Ndofarati aiwa. Ndaita wara. Kana waenda kuna Jesu unodzikama. Okutakurira mutoro yako. Kana wajara kutakura mutoro yako yoga unotsemuka musoro nokufunga nokuplaza kuti senge ndiwoga wakatanga kuti chirikadzi. Kana una Jesu no relaxa. Nyango mukomana uiti zvokukamuchira akangokuti good night akati hi how are you? Muri kuti hi isn't it hi munondida unodzikama uzati zvangu zviri kugadzigwa nomukuru. Udzikama. Ni vanhu vakatakura mutoro isiri yavo panapa. Munogona kusimba kupfuura apa pati dambudziko makatakura mutoro isiri yenyu. Zvakeo, today is the day. Poneso kwapinda mumba mako. Sare une zvinhu zvako. Toda kumboromba naJesu nhasi. Kana vanoromba vachiromba zvenyika zvisasa sezvinoita kuvanorombera kuna Mwari kana kuri kuromba. Musi wakanakisisa. Apo ndakamuzanza. Life ya Zvakeo yakachinja from that day. Nekungova naJesu ende Jesu anakumbomukondema. Hatina kudani Bwana Jesu kuzotukwa kana kuzoudzwa zvivi zvedu. Anozviziva kuti tinodonha. Patinoda kutirerusira mutoro. Chakumbira sangano raMwari tisimuke. Anoti Mwari ndoda kuvaone zvinhu zvangu. Kana ndingatanga kutaura nezvemaproperties. Yekutanga ndoda kutaura ndeyekuti I am a Christian. I believe in Jesus. Munyika yastresa vanhu. Inini I cast all my burdens pana Jesu muvambi nomukwaniso kutenda kwangu. Hatingaigoni nyika itiri tega. Iyi nyika iri kutiremera. Iyi nyika iri kutiremera vanhu vaMwari. Inoda kuti mukomana paCalvary atibetsere. Toda kuinvite umwe munhu anoti kana pane musi wandofanirwa kufara. Musi wokutanga kufamba naKristu. Nekuda kwenyasha dzepaCalvary.
John 1 verse 12 kune vose vakamugamuchira wakavapa simba rokuti vanzi vana Mwari, vanzi vana vaMwari. Pane rumwe pakati pedu anoti ndoda kumugamuchira ndiwanewo simba. Simba racho hauna hanzvadzi, simba racho hauna munin'ina wangu, simba racho vana mai hatina. Takafananawo naZakeo azungaidzwa nevaprista, ari kungoti pass me not all my gentle savior, musandipfuura tenzi, ndine nyaya iri mumwoyo. Kunze zvinoita senge ndoda kukuonai, but pane dzandoda kuti mugadzirise dziri kumba. Aripo ere manheru anhasi anoti ndoda kumusarudzai? Musi wakanakisisa, andirerutsirewo zvinondiremera. Kekutanga mukati muupenyu hwangu, zvichida ukambomusarudza ukadzokera kumashure, asi unoti Mwari ndadzoka. Mitoro yandinayo yakarema, imwe yakakura kupfuura simba rangu, imwe handitorina zera nayo, asi ndoda kuti Mwari mundibatsire. Kana aripo akadero, simudza ruoko rwako ndive nenguva yekunamata newe. Anoti Mwari, God bless you. Aripo ere umwe, God bless you, anoti ndine mutoro, ndoda kumusarudza Mwari andibetsere pahondo dzangu. Akasandibatsira pahondo idzi, ndiani umwe angagona kundirwira? Dei Mwari angatikomborera, angatiitira zvakanaka, ndichanamata nemwe, ngatinamatei. Baba vedu kumusoro kudenga, pamanheru ano Jehovha toda kukutendai, toda kukurumbidzai muponesi nemhaka yezvamakaitira Zakeo, zvatatoona kuti nesuwo munogona kutiitirawo. Society yatitendeka nemazita, nemhaka yezvimwe zvatakaita kare, asi taona kuti pamashanyira musha waZakeo hamuna kusiya zvinhu zvakafanana. Makamusiya iye nemhuri yake vakukuzivai. Tiri panapa takatomirira mhuri dzekwedu, zvichida takavharira ruponeso dzekumhuri dzekwedu, tachikumbira kuti sarudzo dzataita pane vakasimudza maoko dzigone kunoshandura upenyu hwehama dzekwedu. Pane vamwe vachine confusion yokuziva kuti chinonzi kunamata chii, vakangomirira umwe chete mukati memhuri kuti aratidzire kuti chinonzi kunamata chii. Mazvita enyu Mwari, chitibatsirai. Pane zvinhu zvakawanda Mwari zvichiri kunetsa mukati memwoyo yedu. Tine mitoro yakawanda inotiremera, tine zvimwe zvirwere zvatatova nazvo nemitoro youpenyu yakatiremera, asi tatoitura patsoka dzenyu Jesu, kuti imwe mutirape, mutipe simba. Hamungambotisii takadaro nemhaka yekuti muri Mwari wedu. Takukandiranya kufunganya kwedu kwose nezvose zvinotiremera tazvisiya nemhaka yekuti imi mune simba rokuzvitora zvakaipa zvedu mozvikandira pakadzikadzika penyanza. Tinotenda pamanheru anhasi kuti tichava vakasunungura nemhaka yekuti makataura mushoko renyu kuti mwanakomana akasunungura, zviro kwazvo tinova vakasununguka. Tinokutendai Mwari, rambai muchitikomborera, rambai muchitiitira zvakanaka kubva zvino kusvikira nokusingaperi. Amen. Dei Mwari angakomborera kudzidzwa kweshoko rake. Shoko raMwari rinodaidza vese pamativi mana ese enyika. Vese vanodaidzwa ngavadavire, Mwari adaidza uyai. Davirai parukoko, rukoko ramambo samatenga. Apo anodaidza davirai, davirai paizwi rake. Vese avo vauya kuna Jehovha, vadavira pashoko remusiki, vapinda paukama une mufaro, mufaro usingazoperi. Davirai parukoko, rukoko rwamambo samatenga. Apo anodaidza davirai, davirai paizwi rake. Vanorwara mumwoyo mucharapiwa, davirai pashoko raJehovha. Uyai murapwe nguva ichiripo, chivimbai naye Jehovha. Davirai parukoko, rukoko rwamambo samatenga. Apo
kwidza davirai, davirai paizwi rake. Davirai parukoko, rukoko rwamambo samatenga.